Kanaka mhuri yeZimbabwe. Tinoti Mwari ngavarambe vachikuchengetedzai. Takatadza kuti tisangane nezuro manheru tichipanana ma-updates semazuva ese nekuda kwekuti tange tiri occupied nezvimwe zvinhu. Taimbotsanangura nekutaura pamusoro pematambudziko ari kuwira vana veZimbabwe. Tange takahostwa nemedia kuti tionesane kuti nyika yeZimbabwe tinoivaka sei. Dambudziko ratinaro muZimbabwe, vana veZimbabwe, nderekuti ruzivo rwedu pane zvematongerwo enyika rwushoma, uye zvakare takaita dambudziko rekuti takakudzwa pasi pepropaganda nevatungamiriri vanotenda kuti kutaura zvakanaka zvoregedza kuteverwa nezviito ndizvo zvinochengetedza simba. Saka hondo yeZimbabwe kubva 1980 kusvika pana 1990 yakanga iri yekutonga nekupusisa vanhu. Ndo zvanga zvichiitika vachishandisa state media yavakavharira musuwo kuti paregedze kuva nemamwe mamedia houses. Saka vaikontrola narrative isingateverwe nezviito. Izvozvo ndo zvaita dambudziko. Saka izvezvi paita nyaya yekuti they can't control the state media chete. Mashoko akubuda nenzira dzakasiyana siyana. Chokwadi chakuvafumura kuti varume ava havana zvavari kuita. Ndo saka makaona kuti Zimbabwe from 1980 yakamaintaina kuva ne1 radio station inonzi ZBC ne1 TV station inonzi ZTV. Yonzi it's a state media inokontrolwa navo. Vanoapoinda munhu anoitungamirira, uye zvakare vanotoisa mapost anokontrolwa politically kuma media houses iwayo. Saka toda kutenda Mwari vanoita misi nenguva. Vana veZimbabwe, nhasi I'm going to give a general update. Chekutanga ndoda kukuzivisai kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vari kuenda kucourt musi wa10 September iro vhiki ratiri kubata iri. Kucourt ikoko we are expecting kuti pave a kickstart of the trial yema cases ese, asi tiri kuona kuti muramba mhuru uri kuitwa nekuda kwokuti pachokwadi kesi idzodzo dzese doesn't hold water. So we are still expecting kuti tione kuti state yemuno inotaura here kuti inenge yava ready nepaperwork, nekuti mapostponement ese ari kuitwa mapostponement akakonzerwa nekuda kwekuti state inoti haisati yawana paperwork yakaperera. Asi tichiri panyaya iyoyo, we have got a very important a step which must be taken towards kugadzisa nyaya yepaperwork yavo in terms of legalizing him in South Africa, which actually the lawyer was saying they need 50,000, but takaonesana vakataura kuti pakamboita something like 15,000 they can actually do something kuita kuti vasecure madebts aComrade Nyoka Yemabhunu. So numbers lawyer ne bank account rinoshandiswa lawyer, we flighted it here on the channel. Sekutara kwa takaita kuti isu atidi kuva mediators in terms of the transactions zinenge zichiitika. Comrade Nyoka Yemabhunu must be well informed
kana pane mari inenge ichishota vanofanira vachiziva through maconsultations avanenge vachiita nemaloya vari kuda kubatsira comrade nyoka yamabhunu. You deal directly nemalawyers. Chamungakwanisa kutiitira ndechekuti pamunodhipozita mari kumaloya, just let us know so that we know isusu kuti mari dziri kumaloya kana vaakutipawo ma-updates tinenge tiri ahead also nekuziva kuti mari dzakadonetwa imari dzakati. Toda kutenda vese vari kutibatsira nyangwe nema-updates muri kunzwa muchiteerera uye zvakare nema-adverts ari kuiswa amuri kusapota mabusinesses iwayo. Tikaona vachiramba vachiuya vachiadvertisa, it means you the people of Zimbabwe you are doing amazing. Totenda. That is one of the angle iri kubatsira zvakanyanya especially kunyaya yemhuri. Mwari vakuitirei zvakanaka. Zimbabwe ndine mashoko euchenjeri andinoda kukupai nhasi sevana veZimbabwe as one of the people vari kunetsekawo mumatambudziko atakatarisana nawo seZimbabwe. Mugare muchiziva kuti kubva 1999 pakaitwa a formation of the vibrant political opposition, takaenda pa tag of war of fighting for power and defending power. Dambudziko riri kuitika on the type of that political approach ndere kuti harina development kunyika, rinodivheta vana veZimbabwe kuti mubude mupfungwa dzekuona kuti are we getting what was promised by the people in power. Mobva maenda into two different groups. Vamwe vanoti ndiri wanhingi, vamwe vachiti ndiri wanhingi. Umwe nhingi ari mupower doing nothing, but the people are being focused into defending that power. Ndosaka mchiona kuti 2023 election yakarigwa, asi up until now we don't have the service delivery which is being done. Zvishoma zviri kuitwa muZimbabwe is being done on the inflated invoices, iri nzira yekuba mari. Makaona Trabablas interchange iri kunzi yakasenzesa 114 million US dollar to construct it, and manzwa kuti the border post is no longer in the control of our government. Nekuda kwekuti government yedu yakatopiwa mari nema institutions abroad kuti vagone kuconstruct that border post. But what I want to tell you, through the revenue collection dziri kuitika paborder, that border is generating billions and billions, but we are not in control of that billions. Vatungamiriri vedu vanongori nemashares ipapo. The greater share is going to the institutions dzinosanganisira dzimwe dziri muSouth Africa, dzimwe dziri kuEurope, dzakauya kuzovaka that a border post. In exactly what is happening ne new parliament, there is nothing which we actually put there. It was just a gift which was given to blind us kuti maChina vaenderemberi vachiti exploiter zvavari kuita. So I'm highlighting this to bring the people of Zimbabwe in a position to understand the scam which is going on in the political drive. Imimi vana veZimbabwe ndimi mchasarudza, because muri kushandisirwa a very same strategy of hero worshipping and hero praising. Tine mouthpiece atiri kushandisirwa, mamwe journalist, mamwe bogus media houses, mamwe authentic media houses chaiwo kuti atengese propaganda. Ndakaona izvezvizvi Nelson Chamisa akanza kuda kudzoka mu political game, vakatanga kumhanya vajaira kudya nepolitics, vakutomobilize vachitenderera vachiita chichi kusvikira azoenda pamedia house achitaura kuti I'm not going to form a political party. Munhu wese akabva adzoka kumashure nekuda kwekuti papolitical party ndo panovadyisa. Vanotanga kutaura zvamunoda kunzwa nekuti the people in real problems ndimi vana veZimbabwe. Vari kuita weaponize the poverty yamuinayo and desperate for change yamuinayo.
votanga kukutengeserai a narrative yamunoda kunzwa which promote the hope kwamuri. Mapedza movapa relevance iyoyo inobva to the mass support yamunenge muchivapa in the political matrix of their campaign, vachikutengeserai mamanifesto avanozotanga kubetreya. That relevance of your mass support ndo inotengeswa nemari. Yatengeswa nemari, you will remain in your poverty,